zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwandiri kuti kudai nyaya yekutanga iri kutenderera in almost all Facebook pages mastreet ose uye nekuma Instagram avenues kusanganisira nekuma sababa ekutwitter inhau yekuti DjFantan Levels vapowa musentenso hanzi we1 year asi 6 months dzinosuspendiwa ndo zvaitwa saka kuvirwa kuti vachapedza 6 months varimo mukati mechitokisi. Nhau iyi yabata vanhu vakawanda singamboiti. Chekutanga chinoona sokuti vanhu vabatikana nawe kuti vanga zvinonhai vediwe kana vakandopedza 6 months vari kuseri zvinozofamba sei. Mangoma anoita rely nana DjFantan uyezve na Levels. Ndo chekutanga. Chepiri vanhu voita comparison yekuti why variwo vega vakabatwa uye vachiendeswa uku nekuti musi uyu havasiwo vega vakaita mavidhiyo iwa yakatenderera pasocial media. Ndo maarguments amwana vamwe ndo kuti alright, well done for setting an example zvaitika pakuti vanhu vanofana kuteerera kana vakanzi no function is a no function. Teerera zvamunenge maudzwa imi nemitemo kana kuti teerera zvinenge zvataurwa nemaregulations haikona kuda zvinhu zvokuti hamudi kuteerera. Vanhu ndokuti alright, kona DJ Towers vakabuda vachitawo mavidhiyo avo vari hatisi kuti vanga vari kudzimuzira katanga ari kupasanzi wakabuda achiratidza vanhu pavidhiyo kusvika 31 December kuti honai mhomho nemasvosve evanhu ari mukati muno. Tokudawo kuti ivo vadi vatevegwewo nokuti maseta example ndokutanga vamwe vese vakaita the same activity ngavatevegwe. Vamwe ndiwo kuti manje nawe uripo ndeye kuti wakanga uchitsvakwa uyezve wakataura kuti zvizotsvagwa panews kunzi uri kutsvagwa meaning kuti wanga watiza here zvikanamwe kwete asi zvakaitika. Vamwe vakati hanzi wakanga ainda sakanzi dzokera chazokufonera. It's unfortunate kuti pakazoitwa pachivhitivhiti achinzokutsvagwa kuda ndofunga wanga anonoka kuenda kunozvisarenda here. I am not so sure about that. Vanhu ndiwo kuti zvakare does this mean kuti pa 6 months apa tinenge tisina chatohwa kana kuti kudi vanhu vazhinji vangata reactions. Vamwe vakati we stand with you, everyone makes mistakes, but anga singafungiri kuti kuchaitwa musentenzo wakareba kudero. Vanhu ava vamwe vachidero asi kune kuda kwei. Vamwe ndiwo kuti mukati mavari kuinda ikoko it doesn't mean kuti kuinda kwamaita mochirega motoinda kundodi bane mango maridhimu mukati imomo. Vamwe vanga vachidero vachisimbisa vana DjFantan uyezve na Levels. Vamwe vakavunza kuti kona imi komwe wacho unonzi dhama uya sei asiri kumentionwa muchingoti DjFantan uyezve na Levels ndo vega vabvarirwa kwe1 year asi pakasesipendwa 6 months. Saka dhama uyu zviri kufamba sei nemhaka yei asiri kubudiswa papo. Ndobva ndazoramba ndichitenderera nekuti nyaya yanga yakapuswa navanhu vakasiyana. Saka ndinenge ndakuisona kuti macomments vanhu vari kuti chii zviri kuendera kuti chii nekuti vamwe vangoti hanzi 12 years. 12 years I don't know ndevamwe wavo zvikanzi 12 years ne12 months zvinhu zvakatosiyana by far. Ndobva ndazoona kune imwe page yakati aiwa vese vari vatatu vapuwa 1 year. Ndizasi kuti uyu munhu wakataura shuwa yakati inhema asi mapage mazhinji ari kutenderedza achiti DjFantan na Levels ndo vapuwa 1 year bvavanze vanobviswa 6 months. Hatisi kuti zvadhama zvichazobuda nemwe zhira here kana kuti uripo but ngoti haananyanya kumentionwa nevanhu stereki because haaiti zvemangoma. Handizozivi ipapo ndendatapwere. Tochibva ipapo ini samari zvakare satatanga kuverenga macomments toinda pane nhau yeku-South African border. Avo vanhu kuda ndofunga tatowo mudheri rechinumber 3 or 4 vachivata paborder. Masoja ndofunga adzonzi aiwa chindai munogadzirisa social distance nekuti vanhu vanga vazara vakavata ende hakuna line iri kufamba varipo pafoot and mouth. Pakabuda mavideos anga akawandisa singamboiti aita vanhu anga mavidhiyo akabuda iwayo anga chiratidza kuti vanhu vari kubhodha uku vanotosvika kuma more than 1000. Andikura nema zvikanzi vamwe varipinda nepasi pebridge vachida kudi kushambira kuti vaende kuSouth Africa. Zvikanzi vanenge vachipinda nepasi pebridge ndo vaya vanenge vasina mapepa. Vamwe vakati zvino manje zvichafamba sei vachapinda here kana chichaitika apa. Asi masoja nasanga achibuda vachita sei vachikasa vanhu mulaini ndofunga vakutoti aiwa chega tinogasawo zvinhu kuitika kubhodha uko
do zvandaona izvozvi sofa asi maline aya hadikura nemama akakura asi pane zvimwe zvandabata kuti manzi mabhazi haasi kundopinda muSouth Africa. Mabhazi ari kuita ari kungotora vanhu vovasvitsa pabed bridge voburusa vanhu. After vaburusa vanhu mabhazi vodzoka zvavo gwende kwavo watopera havasi kupinda muSouth Africa mabhazi aya. Do zvandahwa nevamwewo ndisingazi kuti kune mamwe mabhazi ari kutendegwa kuti apinde kana kuti vanhu havane chikonzero chavo chakuti kuti vandosiyira vanhu kudivi rebed bridge vanhu vaya vodindigwa voinda kundogumira pafoot and mouth paya neshoka wozosvondera ndiyo inenge yakunzi indodiasbonera hasi unonga kuti unotsvaka malaicha here kuti ukwire udzokere kubasa kwako kwawanga uri. Saka ndozvezvimwe zvinhu zviri kuitika kuSouth African border right now. Zvosirisa tikura vamwe apa pane vanhu vachidoko vechikuru hazvibviri tobva ipapo toinda panhau iya yemwana wainzi wakarohwa nemupurisa akashayika. Vaya zvakare assistant commissioner vandakamboreva kuti ukaona vanyora samanyisi it's not a joke. Assistant vakanyora tsamba yange kare basa kuti vachiadresa nhau yekuti takaona yes tikazviona kuti kune nhau yakabuda ichinzi kune mupurisa warova mwana ndobva ashayika. Ndobva vati number 1 mwana ushu incident yakaitika musi wakati kubhindura kune kwamakombe ebhindura asi mwana wakataurwa nachiremba mwana haana kushayika. Vari vaviri mupurisa anofunga namubereki uyu varengo vakataurana kuti nyaya ngaichipera kuda vakandorapisa mwana asi kuti vakaita agreement yechi asi hanzi hakuna kana police report yakalonchewa mwana manje. Saka asi vatakati hanzi chatedi follow up hazvina kushata kudzidzawo zvakare uku zvikanzi vamwe vanhu 6 months vanhu vari mujeri ndo zvakashitawa nemapeji mazhinji. Fantan has been jailed for 6 months for that Mbare gig. I have mixed feelings about this. While is the offside, there are a whole lot more people who should have been arrested as well. Those I say shagashita kwa nevamu argument yao. So my V11 yacho hile. Tipe my V11. We want to do in my V11. Chill Sport co-founders and DjFantan with the promoter Tinashe Chinachimwe Dama have been slept in 1 year mujilo. Iri page ndo igara zvadhama asi all the pages ana branyira zvadhama vakachingonyora levels ne uyu then ndo pandazoti chirega ndamencha se izvo zvezvi padikutaura parapa ndo panaona vePower FM wanyora kuti nadhama wapochi idzo dzose mu 12 months asi suspended 6 months. Mapage mazhinji asvasvikasara Fantan Dama levels arriving at Harare Magistrate Court for sentencing area today. Tinovapewo maprayers vaniki mangwana ndokuti Mbare New Year's Eve music gig organizers DjFantan and DJ levels have been jailed for 6 months effective for violating rules COVID-19. Zvikanzi naBudima Kitashaya. Now that these guys are in jail rightfully, so we also need to start campaigns to get the organizers of the following events to be prosecuted as well. Vana MDCT Congress, Dreams Nightclub, Botagure Party, avana ntombo zokuti mapata acho ndekupi. Please feel free to add the list. Tiziwe kuti zvekufamba sei. Kuitira kuti vanhu vakabreakawo musi uyoyo vaindi. Ndokubva DJ Ribe vaita issued a statement. Zvikanzi naVaribe Chill Sport Records official statement. It is with great sadness and regret that we come to you, our friends, with news that our Chill Sport Records management has been sentenced to 6 months behind bars because of participation in the New Year's Eve bash, which was organized by Dama. Firstly, we would like to apologize to our government for not heeding the call not to host any shows on the 31st of December. We would like to also extend our apologies to our community for any risk of contracting this deadly coronavirus that we put you through.
It is also important to know that we are very unsettled by the harsh judgment of 6 months because our executives are really no criminals. They are actually young men with a passion for entertainment. Also to note is DjFantan Levels are fathers with dependents who look up to them for support, especially during this lockdown. We pray for their wives and children and would have hoped for a lighter sentence which considers these facts and also acknowledgement that they have never broken the law prior to this moment, but have contributed immensely towards youth empowerment over the past couple of years. Sport has changed the lives of so many young youths, some of them formerly street kids that are now reputable superstars, some former drug junkies that are now rehabilitated and singing for the world. To our fans, we thank you for your support during this trying time. We never planned on running, we never ran, but it only took 2 days for media to make it look like our executive producers were fugitives. To our artists, the judgment has come in, but it does not mean that the deport is also going behind bars. Our team will look into releasing the project that were scheduled to come out before all this began. Let's pray for a speed release of our executive producers. #sawa. Ndochanyoganani na ribe ushu. Avana wakati well done for speaking. Nokuti manje damzukura ngalopo manjika. When people are commenting, they don't really think about my feelings kuti mwachafila say pacha bonzi say example yekuti this is now the right time for Ribe to shine. I don't know kuti zvinozo ita say kuti zvinge zvichitambikwa nevamwe vachoni asi ndio zvavanyorawo. Vamwe wakati we feel sorry, vamwe wakati vamwe vakachitenderana nazvo kuti next time ndokuti vanhu vasati saizvo, vamwe wakati vashandiswawo seexample ndokuti vanhu vateerere nekuti vakatanga nevari kumusoro ikokoko vari influential zvoita kuti vamwe vanhu vazinzwise kuti aiwa kana vana DJ vakavharirwa iwo unokona kuvharirwa nei, kana ukanzi musaita zvakati iwo ndakundoita izvo uchivhuna mutemo hazvitendegwi. Dochi ndo zvakashinyugwa nevamwe vanhu kumacomments azvo zvazvakaingoti ndo zvazvakanyanya kuzara zvazvo about this issue. Vamwe vakatanga kubigao. I have no idea why vanhu vaita kubigam the way yakaitwa nayo vanhu vari kubhodha kuti vanzite kupa mvura here saka regai ngogumira ipapo pekuti vanhu vanga vachizvifara sikamboiti vachidanzira kuti vanhu vari kunyasa kusevhiwa zvakanaka asi tisingadi kureva nhema. Vanhu pamutsetse yekubhodha vakawandisa sikamboiti ndo zvandokwanisa kutaura. Tochibva ipapo toenda pakuti vamwe vanhu vanga vachitaudza kuti tagwadziwa sikamboiti. We never expected kuti pangaitwa judgment yakaita seiyoyi. Toenda pastatement yanyogwa nava assistant commissioner senior staff officer Vanyati zvikanzi ZRP statement on the social media post titled "Police Officer Strikes Kills Little Baby with a Baton in Harare." January 6, January 2021. The Zimbabwe Public Police has taken note of the social media post titled "Police Officer Strikes Kills Little Baby with a Baton in Harare." The public is advised that comprehensive investigations conducted by the police command has revealed that a team of police officers was in a traffic enforcement duties along 2nd Street near Pindura bound commuter rank Harare on 4th January 2021 at 12 noon when one of the members tried to arrest a combi crew for picking passengers at an undesignated point and contravening COVID-19 regulations. The member smashed a windscreen on the combi and the fragments hit the mother and the baby. A fracas occurred as the mother and members of the public remonstrated against the officers. After negotiations by the parties, the mother and the baby were taken to West End Clinic where medical checks revealed that no injuries had been sustained by the baby or mother. There were no life-threatening injuries to the two.
Surprisingly, the police officers and the mother decided not to report the incident. They ignored the fact that the incident had been captured by various people through smartphones and posted on social media. The child is not dead as alleged on social media, and this has been confirmed by medical personnel who are now in touch with the police and the parents. The child was checked by medical experts on the same day and was not admitted at the hospital. The Zimbabwe Republic Police does not condone acts of smashing Kombi's windscreen and in the process endangering innocent members of the public lives. The ZRP reiterates that action will be taken against the errant police officers. The Zimbabwe Republic Police Command is now taking to task the concerned members to account for their action. More information will be released as inquiries continue. Dova ya releasiwa samanisi na vanyati. So far so good ndo zviripo. Ska nangota vanhu vaitanzi wakashaka vakazvionepa wakati agimire kuti wakanga wakanya ku munhu wacho ni waradza kuti washayika saka motudza kuti wanga asina kushayika ipapo sati vanyati vanyura kana vanyati vanyura totongoti zvavanyati ndo zvototita nokuti kuda vataitawo ma-investigations muona manje atizozvi kuti zvichafamba sei nhau yacho ndo zvananga ndangoya zvangu nazvo mukati mevhidhiyo ineyi ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.